mukanditsura nenzira yekundinyadzisa pakazara vanhu ndinojustify zvandiri kuita. Wondisvikira ndichiputa fodya ndoti munoora mapapu kusafundawo ndinokuudza kuti ndangu vozomuda kundiita dofo ichokwadi fodya nenicotine but approach yandinenge ndaita kumakisa munhu pakazara vanhu kuti munoora mapapu inda kusafunda so ndo paanoudza ndobatidza imwe ndakwere mapapu acho hazvireve kuti munhu uyu anoda kuora mapapu but dambudziko raaita ari kutsura wacho haana the right platform ine wisdom. Mambo anonzi David akambotora mukadzi wemunhu zvikasafadza Mwari atora bechifu. Mwari ndokubva atuma muprofita anonzi Nathani. Nathani haana kuenda pachivanze pakazara vanhu kuti muri kutongwa nemhombwe. Mwari vatonditaurira David ane mukadzi wemunhu mumba. Shuwa guta rese Jerusalema kutongwa nepfambi. Haana kudaro. Nyaya iyi yakava personal. Akano approach the king na wisdom. Akapa mufundi munhu waMwari senyaya kuti pane murume ava nemombe nemakwai akawanda akasvikirwa nevaenzi ndokubva abaya gwai remumwe munhu aiva negwai rimwe chete. David akaviruka nehasha zvikanzi munhu akadaro mudunhu mangu ngaabude ngaafe. Nathani ndokubva ati munhu wacho ndimi. Oza munhu akaparidzirwa chokwadi anogadzirisa ega nyaya yacho. Munhu akaparidzirwa chokwadi ega ndiye anopa judgment yekuti hazvisi right. Vhangeri harisina kupa vanhu mhosva kana nderekutoburitsa vanhu mumhosva nezvinovaremera.